Saka vanokutendai nezvamakaita musi wa 17 November. Asi chatinokumbirawo kwamuri, ipo paya ndaona umwe akasimuka panapa ndiani kuwanda mbona ane skipa yava Mnangagwa iri kupi ndiani akaipfeka. Tisabachi zvakaita uyu mongodai woka zvinganotse izvozvo munongova chii enzi zoreva chii pana asingadi kuvavhotera pana pamberi napurezidendi Emmerson Mnangagwa nekubatana nekuvhotera ZANU-PF pasi nemhando. Apa kana makuda kuti zvinoti chienda kwakarehwa inonzi chii kugara mugadheni reEden, munozivawo kuvhotera. Handiti munhu akadaro anosenza siku nesikati anoitwa sei? Anovhoterwa, anodzigirwa. Nemusangano wacho munoita sei kuti zvakare?